Vadiwa vateereri tatsuka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions atatsuka takakubatirai. Hanzi hello Nashi, inini ndinoisa bhurugwa rangu mupoto yandinobikira sadza rekutengesa. Ndiri mukadzi anorarama nekutengesa sadza. Ndinozviita ndiri inini nemunin'ina wangu. Handina kumbobvira ndada kuroorwa nekuda kwezvainge zvakaitwa munin'ina wangu nahabhi wake uyo ainge akamitisa mwana wake ndokubva atosiya imba. Ndakabva ndati no more marriage. Takazofunga zvekubika sadza kumashops nemachips. Zvinhu izvi zvaisatengwa. Takatombofunga kusiya asi takazoenda kune vamwe madzibaba vanonzi Madzibaba Roy, avo vakanoti kana tava kubika tinofanira kunge tichiisa weti yedu yemakuseni. Ndakati vatipe imwe solution asi vakabva varamba. Ndakazonzwawo umwe mukadzi achitaura zvekuti akanga akanzi iye aise bhurugwa rake musadza. Ndakabvunza kuti ndoisa sei, iye akabva ati mvura isati yapisisa unoriisa wozopambira ririmo, rakwatawo rinobva ravharwa nemakoko, chero ukapakura haumborioni asi pamakoko apo ndipo paunozongoriona. Ndakamutenda, then mangwana acho takamukira kubasa ndokubva tabika tapedza. Vanhu vakauya but vainge vari vashoma asi vakabva vaenda vakanoudza vamwe zvekuti pazuva tinobika mapoto 3 achipera. Machips handitombotauri, 5 pockets dzinopera. Business izvezvi zviri kubhadhara. Ndava kutofamba nemotikari yandakatenga asi nyaya yavepo ndeiyi. Mumwe wemaclients akati anoda sadza but rainge rapera. Inini nekukanganwa ndokubva ndangomupa poto ndokuzoona bhurugwa. Haana kana chaakataura, akangoenda. Ndakazosara ndichizviona kuti poto yandainge ndamupa yainge iine bhurugwa. Ndakamuendera ndikamuudza kuti kana ukataura ndinokugadzira, asi haana hake kugara amboudza vamwe. Ndiye atova kutondibatsira pabasa rangu iri. Mari iri kubuda zvayo ipapo pandinobikira sadza. Bedare, that was a message yandakatumirwa nasisi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, mamwe maconfession. So regai tibva taenda panyedu inotevera. Mukomana asho makadii. Ndiri mukadzi ane makore 40. Ndane dambudziko rangu randinetsa kwamakore anosvika 15. Ndandaikaroorwa nomurume. Saka murume uyu takaita vana vaviri tese. Murume uyu ndini ndaimuchengeta pa15 years dzese. Ndini ndaiziva adyei aita sei. Saka ndakazosvikawo pakuneta nokuti anga kutengesa mudziyo. Ndikatenga mudziyo iye otengesa, ndikatenga mudziyo iye otengesa. Ndobva ndasvika pakumudzinga hangu pamba pangu nokuti mushandi wangu ndini ndakatenga musha wangu. Ndobva ati ndoda kutora vana, ndobva ndamuti ati vana torai. Ndobva atora vana vaenda kunopa mai vake, vana vangu vasingaendi kuchikoro. Vana vasingaendi kuchikoro paya ndobva ndainokwanisa kutora vana vangu 2022 ndikadzosera kumba kwangu. Ndobva ndatsvaka munhu anochengeta vana vangu. Ndobva ndauya kubasa ndoshanda kuBotswana. Murume uyu dambudziko riripo. Ndazama nepose pandinogona napo ndokumbira vanokwanisawo kundibatsira. Vanokwanisa wawo kundibatsira. Wandizivi kuti vangandibatsira nenzira dzipi nokuti ndatambura naye murume uyu. Anondisira mameseji, ndoda kukuuraya, ndoda kukudini, yowe chino. Ndakatora protection order 2022 wacho but anongoramba achindisira mameseji. Handizivi kuti ndodzokera kukoti here kana kuti. Dzimwe nguva ndinotokwanisa kutadza kuteerera chirongwa chenyu. Saka kana pane anokwanisa kundibatsira anzwa audio yangu, munomupawo namba dzangu wondiudza kuti ndobatsirika sei nekuti ndatambura naye murume uyu. Murume uyu anonzi simba racho chitando, anobva kwaChirumanzo. Kune vanomuziva vanomuziva. Iye chaari kuda kuti ini ndimuti uya ndigare newe futi, ndimuchengete. Saka ari kuda kundiurayira kuti ndari kurambirei kumuchengeta. For 15 years ndanetawo. Ndakamudzosera mumaoko avabereki vake. Anogara namai vake nababa vake. Iye pachake ane 40 years. Saka ndiri kumuti zvishandire. Ari kutadza kushandira muromo wake 1.
ini ndiri kuzvishandira nene vana vangu, but iye chari kungondinetsera kuti nditore undichengete. Vedu weye zvakaoma kuti ndichengete murume mukuru ane 40 years. Saka hama dzacho chaidzo hadzikwanisi kundibatsira, vanongonditukawo. Handizivi kuti chii, kuti ndoraramira kupi, ndoita sei, ndotamawo here musha nokuda kwemurume uyu. Ndakatora protection order but ari kuramba achindivhundusira, ndodzokera kukoti here, ndoita sei, handisi kuziva. Handisi kuziva chendinangwa changu ndoda kuchengeta vana vangu, ndoda kuzvishandira ndivake musha wangu. Asi murume uyu ari kundishayisa mufaro. Ari kundishayisa mufaro zvisingatomboiti, ndatambura, handina rugare. Ndinombomubhuloka anotanga nenyuu nhamba, ndomuita achingondishaudha, achindikliklidzira, achiita sei. Saka ndatambura vedu weye. Dai pawanawo handibatsira kuti ndoita sei nemurume uyu. Hama dzacho chaidzo hapana chadziri kundibatsira nacho. Protection order ndakatora but hazvisi kushanda. Ndatambura. Ndodzokera kukoti here kana ndoita sei. Vedare iyo ndo yanga iri message yandakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Please let us try to assist here in the comment section. Rekaiti vataenda panyedu inotevera. Mukomana Shimakadi ndine nyaya yangu ndoti timboshare nemi kuzondipostirawo chitupa chakuika yenyu kana mazoposta kana kukwanisa kuti pamotepa kwakwanisa kuti mochinja voice ndisazikamu kuti ndiani. Yangu yakamira yakadai, ndiri mudzimai ane 34 years kuberekwa. Mumba medu takazvarwa tiri 10, vasikana 5 vakomana 5, uye tino mai ndo mubereki wedu asara mumusha. Baba vakazoshaika kare kare 1998. Ndine 11 years, but pakushaka kwata baba vakati vashaka mai ndo vakasara vachitambura nekutichengeta and staff nezvekuchikoro nechezvikoro ndechikofufo. Saka chandinonza pa ndechekuti pane zviri kundiremera, zviri kundirwadza nanhasi, ndikati ndizvitarise. Pautendi hwedu vasikana 5 ndine musikana wana akabuda, ndakainzwa zvakanaka ndobva ndachataura zvakanaka. Asi chakandinetsa pakuchata kwandakaita, effect pakunororwa kwandakaita, mai havana kuve munhu akafara. Unongoziva mwana kana akarurwa neve pakufara, but mai vangu vane kakuita kekuti vanga vari munhu anga achigove nemakwindi zvino muchato wangu vada kubudiri munhu ari epi. But handina kuzvitsvaga, ndangoti mufaro wakuru kaanongofarira mumwoyo, akaunga achiridza mururu achichamba achita sei. Saka zvakazoitika muupenyu kuti ndakazoita dambudziko kuti ndaibata nombudzi chikubva, ndakaita about 4 miscreants pana ndakarohwa. Saka nombudzi abva kudaro, zvinhu zvakandinetsa. Murume wangu akati dambudziko rako iri. Saka ndaiti nombudzi yaikabva, ndaibhilidha nestop, ndaigona kubhilidha kusvika pa9 months 10 months ndiri 1. Saka zvadaro ndakazoti ndokuzonetsa imba ndobata seri dambudziko iri ndobva ndabva. Chaitika ndechekuti pandinorwara pamvuma taimboenda kumusha kwenyu kuzombona rubatsiko, but ndaiti ndasvika kumba mai havana zvavaigona kuita. Ndaingosvika ndogara kumba uzomboita nani ndodzoka kurume mai vasina chavataura. Kune ndakaenda kumba kanokwana kuita ka4 ndakaroorwa. Saka zvadero ndakazoti imba yaparara March 2018 ndobva ndadzoka pamba, ndobva ndagara gore rese 2019 ndiri pamba. Saka pakugara gore rese ndiri pamba ndakatanga kuti izvizvi zvino munhu vataka kufamba ndamaprofita ndiri kumusha. Pakufamba kwandaingoenzwa namai vako nditi asi chinini chiti mai vairamba kuenda neni kwandainzi ndine navo, vaindipa saura wangu kuti ndandai kumazopo saura waipinda chipostora aitoenderawo vana vake. Ndoine nasaura pane zvaisvika zvoitika pandiri. Saura udzokota mai zvachita mwana nyombuyo kudai manga mai maenda manobatsirawo vana. Mai vatauri handi ndikupostori ndopinda savadha, vanopinda savadha. Ndofandazira nazvo. Ndoendazve pamba zvomudzira namai vako vanogona kudai vanoziva zvokuitika pauri. Ndinoudza kuti mai pane pandakazoenda page 3. Ndikati mai ndanzi ndiwe Nema. Mai vakautaura mashoko kuti kana waona kuti ndikukuroya
ndinosumuka. Asi kana ndisati ndakabatana mai handina kuti roya, asi ndiri kuita ngozi ndoyenemi ina ndizvi zvikuitika, ndanziva nemubereki wako. Saka ini patanauza nemberi ndakafunga kuti chii varipo mozotomwanda kuti kuprofita vachida kuziva mberi kwako kuti zvekuitika, but mai vakapopota vakaramba vakatsika madziro. Ndopandasiyana zvatenga kuti unongoziva vanhu masavati havadi zvemaposta vanhu zvenanga. Ndopandazopa ndopandaya kuno kunyika yeSouth Africa. Pandakaya kuno kunyika yeSouth Africa 2019 ndopandakatanga kuenda kuposta mazviri serious. Ndaona kuti life yangu haina kumira zvakanaka. Ndaiti ndikada Nemo ndangoda Nemo 2-3 months totosiyana. Ndopinda pane relationship totosiyana. Hapana relationship yangu yailasta. Ndikakudza mukomana kusvika 2019 kusvika 2022. Handizvo ndakasangana nevarume vangani handiti. Saka zvaindirwa ndakatozwa kunzi kumasoma dzinomunesha nechifure chihura. Asi kuti ndizvione ndazvingazviti zviri kuitika kwandiri. Saka nemukufamba kuupenyu ndakazoti si vangu vakati takazoronga maizvi zvakurema manje tiri muSouth Africa. Ndopataona sekutazvo paYouTube vachiita maprograms avo. Ndopandati kuna si vangu vandashanda ndikati tironge tiende kwatazvo. Ndopasi vangu vabva kuenda kuHarare kwatazvo. Vakasvika manje shaviri ari kandomata ndikatanga kutaura. Vari mai vari kutaura kuti inini mwana azondifumura uyu. Andifumura. Ini ndine mhiko dzandakaita kuti vana ava vasikana varogwe ende havagari kuvarume. Ndekuti sakugara navarume ndiri kufa. Ndimai vari kutaura, ishavira mai riri kubuda. Saka zvadaro ndopandakazotanga kuzwa kuti waiti mai ava ndozvakuita. Ende ndakatoziva bhosi kwandifamba kwendingoziva kuti pane shiri dziri pamba penyu. Ende zvakataura kuti shiri dzangu dziripo ndovarume kwavari vasikana. Saka ndati nguva ndakarohwa nemurume ndiri kutoramba kurara nemurume kuva ndichisingatoodi kuona murume padhuze neni. Sometimes ndiri kutorota ndivete nemurume asi ndisina murume. Zvadaro manje. Saka ndiri kurwadziwa pandira handina mwana handina chinhu. Kudyirwa vana 4 namai vako vekubereka. Izvinokuti ukati mai chakadai havana kana chavanokuti vanotokutuka kuti uri kuzvitaurira. Vakatanga kupopota muri vana vadiki makuda kuziva n'anga, muri vana vadiki. Ndikati mai chiri kutuma kuenda kumaprofita inhamo. Matambudziko atinawo dai tisina kana kumboenda kumbotina muchinja chechi tichina patiri muSeventh Day Adventist. But kubuda muchechi vatiri kuita idzimba dziri kusheka. Handiti. Saka ndadero manje izvozvo from 2019 until now ndokutotadza kuenda kumba ndikurwadziwa. Handizokwanisa kudzokera kumusha nawo. Ndikuda kuenda kudzamba ende pfungwa dzangu dzoda kuita kope kusenda. Zvinhu zvangu zvombovashungurudza. Zvisaura asi zvivashungurudze. Vaone kuti zvavari kutambudza isusu zvikadzokera pavari. Vachareurura vakukwanisa kurasa zviro zvavakabata mumusha. Vaone. Chero vakatifuratidzira kana hama dzedu dzekwababa isu hatikwanisi kuenda nadzo. Nekuda zvozvina mai zviri mumusha. Saka isu tiri kutadza sevanhu toita sei namai avo. Hatikwanisi kuvakonofera ndonambo kuti roya. Saka kuti tibatane tikwanise kuenda kuna nasekuru anozodza mai zvinhu zvekutorema. Saka musi wangu akatomboenda kumusha kwamainini. Mepekano waakavhurwa namainini akataura kuti vana ava ndevangu uri kuenda navo kunodii. Ndokupedzerana newe. Vaona. Vana ava ndozvindoita zvindoda navo. Saka handizivi kuti wedu veZimbabwe ndotobatsirikana sei mozwa sekutatu kwacho. Takakuenda but mari yakanatichwa ikoko kuti tidzokere padare. Yange yakawandisa $800. Saka kuti yanga iri yekuti itenge zvinhu zvakwati tikwanise kusimudza mai kuvaende kwatazvo ndourwi wavo. But manje dambudziko repoto takatadza kuunganidza mari bhozi nekuti takasungwa tirarama namai. Kungowana mari kudya nerendi zvapera. Iko kuti tivachengete totadza kuvachengeta tichitema. Tirikukona kuvachengeta mai. Ukaona musha watinomborora mboti tinobuda musha wakadaro kuvana 10. Ndiki. Kuzi vakatisungura chirarama. Unongobata mari unongopopota unongotsakatika. Saka ndirakuda kuti nditoze kutoita sei. Saka maini vakatoti inini kwakwaya kumusha kwandotosha kuenda. Vachiva kumusha kwavo. Kundoti turi komhepo handiti. Saka tari vana vagumikwa hatina zazivi pekuita. Hatisi zvekuita. Saka ini ndatorama kuti ndidzokere kumusha kwacho ndakorama ndipinda muSouth Africa ndichienda kumazuva ndichingodzemurikwa mhepo idzodzi. Handizviona. Kuri kushandiswa namai zvenyika. Unoshaya kuti vanorwei nevana. Because ukashungurudza vana vacho vochengetwa nani. Izvi vakura vane 65 years. 65 years. Saka handizvizivi kuti vanorwei nevana. Because ukashungurudza vana vacho vochengetwa nani. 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 Because ukashungurud
ona saka handizivi ndangoti ndishiye nyaya yangu kana maposta mukomana chimuzondizivisa undotera macomment section kuti maadvise andingakwanisa kuita ndeapi because ndiri munhu akatsemuka mwoyo ari kurwadziwa kuti ndimai wekubereka toitei navo padavo mukati meupenyu baba vakasofa kare tatomai ava tovachengeta patitadza kuvachengeta bhosi nezvavakabata shiri dziri mumba zvikwambo zvavo zvinotita varume zvitovanatsikana chirikukata murume mbaugara naye vese vari mudzimba mumafosisa vari mudzimba vari mudzimba patori kungochema kugara kwanongogarira vana pati mereji hapasisina anenge achingochema kuti imba yangu zvakadai vakomana havana puresha kugara nevakadzi avo asi vasikana tisiri kugara mudzisikana mudzimba unongwe chinoitika chekuti indikabuda mumereji paufu hwedu hatifa kugara tese mamerejisi wana achipinda umwe anenge achitobuda mereji umwe achiroorwa umwe anenge achipinda mereji umwe achibuda umwe anenge achipinda tomarora now ina ndisi mereji sisi vangu pane ndakaroorwa vanga vasiri mereji pavakaroorwa ivo ndikabva ndabuda mereji maona zvonde saka marwadzo muupenyu ndatenda hangu pana vachazondibatsira. That was a voice note ratakatumirwa navahanzvadzi vedu. Please let us try to assist in the comment section. Tosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.